saka ndawasitira mapresents angu atakanzi uyai mutore presents andikamboti ndikauyasabuda sori mune muchindiudza handiti. So look at this. This is from the UK. Size iwe saka ukwanisa because wapakanzi 943 or 10. Hoping. Guys, look into it. Not gonna print 8 in there and 80 no print. I think it's into print that. Wow. Let me say guys for the people. Look at them, not only the pipe die. Pipe die. My presents are guys, but die. Washi na Sharon. So let me try this one. Enjoy yangu anashanga yakade. Hii yangu yakakura say I know about okanchinta. I don't even care. Shakanake. Special way. Ndinotoda kutokira naye ndoenda kuMaldives gore rinouya kubirthday ndobvisa yeMalawi. Ndaifanira kutsika pasi yapinda chapa ndichiri very comfortable mumpiriri ndokwautoenda ndakadai kubasa nasi. I'm telling you iwe ndizamini chakatosiyana type mainama tarira yangu Malawi meets UK. Iwe chakanaka apa chiri comfortable guys for the people. My present 84110 Europe. UK size, I think UK ndo 8. So what you not gonna support? I'm gonna try. But if can I see Rukana then ndoda kupepa mukudzi. Uniforms my friend mid-July. Oh, July. Inoshoka zvo. Ndekwana makaiona clip yachona. Tava busy basa echishangu chakanaka ichi choda wakachena neslimming iri sei bhodhi yangu iri sei chinda out sei aitingonzi kana ndichitokwira ndege. Guys, God is good. Uyoise matwins angu don't wanna try wewe tiro uye matwins come and see the twins. What take my presents? Sura pa magumba pa. Somebody good. That's what you found there. Didn't go 5 years later. About a video. Dikisa pa boots sheba. Kabuz. Yeah. Ishi chatopinda chinotopinda. Vantu kubusa abudisa. Iyo. So no type mukudzi. Yebo. Denga zini. Inochida lefu. Chitaton ndikusta. Alikwani. Topa mukusa. Mukano pinda 8. Ya, uyu ndo 11. Iyo. Yairamba. 11. Iyo kuti kana muku. Dai unopinda. Dai pepe takana nechi. Oh. Depende como tem. No, azite. Aigua. Azite. Azigoni. Abugati. Ati mati kuri munhu noyajule. Special one. Bata baba usabudisa. Ishi dipenda minero. Grant, uyo Grant. Oboina jealous. Amati problem. Oboina jealous. Tune mwecho yei. Natori ita jealous stand akusiya. I'm going to make a clip for this one. A clip. Uyatona baba. Afara ona mali wakusegerwa ngwakatsamwa makini. Boxing. Akaoma zvake nditarizei ndichikuudzayo nhamo yangu. Munhu asingadi kuhwereketa achitondohwashara akatsamwa yebo kati iwe
hanje tinopuwa mapresents azakauya oi Malawi makusora Malawi asi yakatichenesa mukuya zvakaoma hanzi zvakanaka saka tinotenga yemari 50 kupi uya anoziva fashion zvake hambomura mbiri uyero direct iyoyo uyu anoda fashion manje otodzidziswa dzimwe fashion naye toda kuedza iyi vanhu vamwari bhutsu gore rinondofa nadzo. I'm going to die with the shoes. Mumba mangu muyamuyaka muyekera muwalk-in muyamuyani dautoisa shelf yakangomirira bhutsu checks, nothing else boots, because I think ndakutoita obsession yeshangu. Chi yerudzi yakasara yerudzi alright ichi futi chiri comfortable. This one is for men. Indopfeka kuvarume zvenyu ichi choga zvenyu kana ichi chindo chandotokwana hapana munhu anopfeka size 8 mumba medu mese ichi chiri kutokwana gumbo rangu ichi chachoda kutozvita chidoko nozvona apa asi chikupinda chopinda indoda bhutsu inozotika space mbijana pati ichiri kupinda zvacho kagoshinyirira karipowo kure asi light asi kupinda. UK, my sisters, look at the sisters, look at the sisters. Check, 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 kit. Look, it's not bad enough. Chiyo. Tora usombe wani. Yatata kwa ndi. Saka na iri china 9. Saka dai yanga ne ipi. Saka ini tongo kwa na dai because iya isu kunyaso ndo ndipinda. Dakuto iyi ndo ya dai. So this one is for diamond. Washiwashaiwa mukuzei pamwe kana yangu ikazoya tikaona. Zvakutoti metal iwe ndio wakutozotenga isina metal. Zvako mari yako utenge isina metal. You buy the one with no metal. Mwari wakanaka. Wala utakazoti zikomo. Mwari. Ndimwari wakanaka. Bitira nwesa ruchipata. Ndimwari wakanaka. Ipe Malawi sasarawo ipinde vane dzimwewo ndo yadi. Gari pinde zijakada. Malawi is in the building. Indo yekumamisha chaiyo. Idzi ndo dzekufambisa idzi. Ngadi dayo. Indo yedu yeconstruction. These ones yamukona. Ndo inonzi brand chi. Ameno kuti inonzi chi but still yakanaka. Ndisambopfeka yakadayo so kale. Kala yakadaenda totaka kuita nhasi. Ichi ndechegwendo ichi guys. Ndechegwendo guru kure pandichakwira ndege. This one ndo ndichapfeka. Mato beyond ndatonoisa mubepa ndotoisungirira ndomirira kupfeka musi wandoenda mundege. Iyi yacho ni iyi. Inini yangu iyi. Imwe yacho munini wacho yasarako. Ndodzimirira futi kungoita occasion kuenda out. Handidi kudzipfeka zvinda kubasa ndozoshaya zvekupfeka. Ya Diamond, on behalf of Diamond, thank you my sister. Ndege yaya yakatoremerwa. Yakanga yakasenga shangu dzangu. Indaona mapea maviri. Washington vanga vakaremerwa nebheke rake. Washi izvozvi haasi kunotenga shangu. Wachi munhu ngosatenga shangu. Ukanotenga shangu tomutumira. Ndoda video bata chisuru chinongeza uyu. Ndo yani kuti na uyu chisunga dzakada dziri 2. So thank you my sister. Aiwa ndafara. Muri vakanaka. Presents edu asvika. Tiri kuti isusu mapresents tinotomatora timborambi tinotobada aya. Chibutsu chakaninakirei. Ishike. Chakanakisa. Chakanakisa zikaidzi. Hash best. Idzi dzakanaka sichi ndo number 1 ichi. Bata apa ndidzirongeza. Ndanodzisvika. Chitenda zvewe. Nayode kuno Zikomo akulu. Ndo unosisi wangu yo. Exactly ndo unosisi wangu yo. Ane vanhu no. Chitenda uya kuno tinyongeze zvangu chamwadzi tipinya mukati mepepa. Munhu ngaadzidze kutenda. Kuitira mangwana. Muchandiona ndichidzipfeka ndedangoti nhasi ndiri nemu UK, nhasi ndiri kuMalawi. Guys vanachandifira. Nhasi ndiri kuMalawi. Apa izvi zvatopo. Lilongwe. We're going back to Lilongwe in area 2. It's not the construction. Tichikana tichimanya.
apa zigurira ndakatora because ndinofanira shangu inondipa space yekufema unozviona inotongooneka kana rurimi ruri kuinda padivi ihombe zvayo bhutsu iyi ndopfeka bhutsu yekuvarume iyi yange yakanaka ndoyo ladies saka yakona zvakanaka saka iyi ndeyevarume saka ndeida 9 kwa ndopinda 9 kuvarume but for ladies saka ikunyika kwenye yakanaka but kunoku ndakakonwa kukwana kuladies ndototenga for me so ndizvozvo izvi takusungirira shangu dzedu watenda here ndatenda haiwa ndatenda tozotenda kuti video wafaresha indafarisisa ndakairowa nenyau yangu iyi nyau kepi yangu